E, tiripo. Zita ndiani? Ndoitwa Fixon Ruvhevhe. Fixon Ruvhevhe. Ewongo. E, ndiri kuna baba muri kugara pano kuri kuseri kweMasasa Park. Ndingati kana kuti murwizi muna Mukuvisi uye muri kurima nzimbe. Munganditsanangurire kuti makatanga kugara pano rini ende zvikonzero zvacho zvakanga zviri zvechii? Ah, inini panapa ndaane makore anopfuura kuma 15 years ndiri panapa. Semunhu wanda andisinawo basawo rekuitawo, ndakangoona kuti ndikaitawo zvinondibatsirawo zvokurima rima izvi, asi zvinondinetsawo ndezvokutiwo semunhu ndiri kugarawo ndiri pakumanikidzika, ndine dambudziko randiinaro. Ndiri kugarawo pasango ipapo. Ndine dambudziko raamai, amai vandinawo vanorwarawo. Ndambozamawo kufambawo kupi kuti ndibatsirike mudzichechi umu, saka zviri kunetsa apa izvezvi. So ndofunga taane makore anosvika kana anopfuura kuma 15 years zvakangodaro. Ndambozama kuenda kupi kuchechi kana kuti tibatsirike, zviri kunetsa. Vana izvezvi vakangoendawo, ndofunga patove nemakore anopfuura 10 vaendawo, vangodisappear. Ndikamboenda kuZBC ndichitsvaga vana ava kuti ndione kuti vana vaenda kupi, chii chakaitika. Ndikazonzwa paya papera 2 months kuti haa, vari kumusha kwomudzimai. Saka iko zvino izvi ndo kwavari, havana kugadzikanawo zvakanakawo. Ininiwo kunoku ndakaomerwawo, handina chandinokwanisa kuti ndivabatsirewo. Munhu wandigere naye munhu anoita zveviolence, anorwisa zvokuti zvandinorimawo anogona kutora zvinhu zviya zviya achikandira mumvura. Saka pandofungidzirwa ndopandowanawo kamari kacho ipapapa, unowanike zvinhu zviya zvapiswa, kadhora kaunongowana unogona kuona atopisa nemoto. Ito tunzimbe twandinorimawo, zvirimwa izvi, munhu wokutoti kana usipo unotoswera wakatorinda, unogona kuwana atopisidzira tsango rese. Zvinhu zvatobvira zvokuti izvezvi takangogarawo tongotiwo sokunge umwe kwake, umwe kwake, zvakadaro. Zvokudyawo zvinhu zvinotondinetsawo zvokutoti handinawo chandinokwanisawo kuwanawo chinoitawo kuti ndigone kuraramawo zvakanaka. Ndakagarawo pasango kudaro, ndinge ndine tarisiro yekuti dai zvinhu zvangu zvaita, dai pasina dambudziko, ndikwanisewo kuwanawo kana pekugarawo ndakasununguka. Ndaane makore ndiri kungoshandawo zvandiri kushanda, asi zviri kuparadzwa nokuda kwedambudziko iroro. Handinawo chandiri kukwanisa kuti ndiite kuti ndisimusire. Ndinoshuvirawo kuti izvozvo musango munomu ndinongobirwa tunhu twangu twandinge ndati ndatengawo, ndotoita zvokuviga munzimbe kana kutoviga musango zvinhu zviya zviyawo. Kune vanhu vanenge vachifamba, vamwe mbavha, ndanzwa nekutotorerwa zvinhu. Magumbezi ndakatorerwa manje manje, hapana kana 2 weeks. Ndakawanikwa muchiimba mandinogara imomomo, vapinda vatora chi magumbezi maviri nezvihembewo dzandaipfeka, ndokunozvirasirawo kuzvimatende, ndokusarudza dzakanaka, ndokubva vaenda. Saka ndotogara ndakatorinda zvinhu zvacho izvozvo izvo nokuda kwokuti handina pakanaka pakasununguka pandinogara. Dzimwe dzenguva ndotogonawo kutopindawo munzimbe chaimo chaimo, ndotovaka kaimba mukati imomo. Izvezvi so ndo pandiri kutorara izvezvi, so ndiri kutopinda mukati menzimbe, nokuti ukaenda pamhene apa paunobuda vanhu vanosara vachikubira. Iye wacho wandigere naye anogona kusvika achidestroya zvinhu zviri mumba imomo, wozowanike pasisina, wotozorara nenzara usina kana chii. Saka ndo magariro andakaita ndiri pakudero. Hama dzemudzimai ndakambozama kuti tifambidzane nawo pakurwara kwemudzimai. Ndichisvikawo ikoko baba naamai vekubereka hapana, vakashayika. Saka izvezvo hama vana bamunini kana kuti hanzvadzi dzacho iko zvino izvi vafuratira, hapaisina achandibatsira. Ndamira ndega padambudziko iri rourwere. Ininiwo semutorwawo mandiri kufambamo hapana chiri kumbofamba, hapana hapana, zvisati zvashanduka, zvinhu zvakangooma zvakangodero. Saka ndaichitsvagawo rubatsiro rwokungotiwo ndingabatsirikewo sewo padambudziko nomudzimai pakurwara kwaanoita uko, kungava kana kuti aende kumusha kana kuti zvingava zvinoperawo, kuti ndigonewo kugarisanawo nevana vangu. Vana vangu vari kutambura kwavari uku, havanawo kana chekudya, havanawo kana kuchikoro havasi kuenda. Saka ndaidawo kuti vana havadi kana achinge apengenukawo munhu ari right, achazivawo kuti vana vake togara nevana vedu. Handisi kuti ndiri kuramba hangu mudzimai, asi kuti ndakangoremerwawo padambudziko raari, handisi kurikwanisa kuti ndiripedze. Ndatoremerwawo, saka ndiri kutotsvagawo kana rubatsirowo kana kupi nekupi kuti ndibatsirikewo panyaya yemagariro angu pamudzimai wangu nekurwara kwaanoita, zvokuti upenyu hwangu hwese soka hunosiririsa, zvokuti dzimwe dzenguva ndoita kunge mhuka inotopotsa kutorara mumuti kana kutopinda mumwena chaimo chaimo. Hazvitombotsananguriki ndikada kuti ndidzike mumashure chaimo chaimo, zvinhu zvakati. Ini ndoda kuti mudzike, ndosaka ndatoya panapa, nekuti ndoda kuziva kuti chii chikonzero chinozoita kuti murume afunge kugara musango. Hongu, mune mhuri yenyu, mune mukadzi ari kurwara, asi ndoda kumbonzwa kubva kwamuri mimi kuti chakazofunga kuti regai ndinogara musango nematambudziko amuri kusangana nawo mukuberekwa kwenyu ndeapi? Inini chakaita kuti ndizogara kunoku, ini ndaigara hangu kuEpworth mumashure meso, ndaitiwo garden pekutanga chaipo, ndaitiwo zvoma part time. Saka zvakange zvaomawo nekuoma kwakaita upenyu. Saka inini ndaa ndaitiwo kabindu kangu kadiki diki, ndikaona kuti ah, mabasa zvaari kunetsa, chiregai ndingomira nechi negadheni rangu. Asi pakutanga chaipo, umwe wangu wandaa ndigere naye pakugara chaiko kumba kwataigara ikokoko, anga asingagarisike naye. Munhu aitoti aitanga kana kungorova vana, mwana achibuda ropa, kana kungobuda usiku achitungidza moto mudzimba dzevanhu, kana kungotorawo vana asingatendere kuti vana vaende mumatoireti munopindira vanhu, achiitira mumba mabhaketi, achitora achizoburitsa achinokandira panze padombo pakazara vanhu. Saka izvozvo vanhu vaitouya vaitoshamisika nazvo, vachitora makamera, vachidii vachidii. Saka izvozvo manje ndo zvakazomuita kuti abve muvanhu. Manje akutoona kuti zvinhu zviya zvaakuzivikanwa nevanhu, ndopaakazotanga, ndiye akatotanga kutouya kutozogara kuno. Indikati hangu kuti ndimusiye hangu semunhu wandagara naye, regai ndimbofamba naye, pamwe zvinopera, handingamuregereri. Saka ndopatakatanga kuzouya kuzogara tese pano. Ndatoteerawo umwe wangu murwere kuti ini ndikagara uku anogona kupondwa kana kudii kana kudii, regai tichingogara pamwe chete, tichionawo, tichigadzirisawo, tichifambawo kana mudzichechi, tione kuti pamwe zvinopera. Saka hazvisati nanhasi, kusvikirawo vana vazoendawo kuenda kwavakaita kumusha ikoko, kusvikira nanhasi. Saka zvinhu zvinotongondirwadzawo kutoti panapa ndingadai ndichiwanawo munhu anondibatsirawo. Ndashuvirawo vana vangu kuti dai ndagonawo kugara nawo, naiyewo mudzimai kuti dai zvagonawo kuperawo, tigonawo kugarisanawo, tivakewo imba yedu. Pamwe ndiMwari wakatoti tisanganawo nezvakadaro, handiziviwo ipapo. Mudzimai wenyu, pamunombofamba, matsanangura muchiti munoenda kudzichechi, vari kumaprofita, ari kuti chii? Ah, zviri kunetsa inini handisati ndambowana pandakanyatsoudzwa chaiko chaiko zvinenge, asi kungoti zvinongonziwo mhepo dzemumusha mavo, pane zvinenge zvakaitikawo, hakuti uzonyatsoziva chaiko chaiko kuti zvakamira sei. Asi paine pamwewo zvangu pandapedzeserawo manje manje apa, vaizenge vachitaurawo kuti hanzi pane zvinhu zvakasiyiwa namai mumusha here, chichi. Saka pamwe sezvo iye anga ari musikana muhombe here, kana kuti zvakasiyiwa mumaoko make, kuti pamwe zvakaparara nenzira isiriyo, kuda kunge ndo zvakagumbura mufi here, kana kuti ndo zvaakuita kuti aite kunge anopenga, kunge anodii anodii. Kungonzwawo, handina chokwadi chandanyatsoziva chaicho mukufambawo mandinenge ndichinzwa. Handiti. Mudzimai wenyu ane hama? Ndambonzwa muchidimi mambotaura kuti makamboenda kuda kunodzi kusangana nadzo kuti dambudziko iri ripere. Hama idzi makaenda kunovaona, musingatauri zvenyu mazita, ukama hwacho hwakamira sei, ende vakati chii nedambudziko ramakatarisana naro? Chiri kunetsa, varipo ava vari kuita kunge vari kuremerwa pazviri. Vari kuti tiri vadiki pazviri, zvinoda vahombe. Varipo, panitori nemunin'ina wacho ari pano padhuze dhuze apa. Saka vari kutoti isusu hatizvigonewo, kureva kuti zvinhu, ndofunga pamwe zvavanotoziva kubva kwekutanga kuti zvinhu zvakange zvakangorema, pamwe zvinotoda vakuru. Saka vakuru vacho ivavawo ndevanenge vachidii kuti vachigadzirisa zvinhu zvavo ivo varivo vakazviita, zvinonetsa. Handiti maona? Vamwe vangade kuziva kuti ah, imi baba, hongu maimbogara kuEpworth, asi kumusha ndekupi? Kumusha ikoko hakugariki here kuti kukanovakwa, motanga kurarama muri ikoko, kana kuti munongodawo zvenyu upenyu hwekunoku? Ah, inini hangu semunhu ndandangojairawo upenyu hwekunoku. Ndakabvawo hangu ndichiri mudiki. Asi kuti pakukura kwangu zvangu, ndakakurawo ndisina vabereki futi vakakwana. Mai vangu vakashayika ndiri mudiki. Saka kungouyawo kunoku ndandangoteterekawo, ndichingoti ha, pamwe nditsvagewo kurarama ndiri kuno hangu. Ehe, asi kumusha zvako kwakusina kushata zvokuti nokudiwo kwaizvozvi nekuomawo futi kweupenyu, handikwanisi kuti ndiende ndisinawo kana pekutangira. Semunhuwo ndiri munhu ari kutamburawo kudai, so kana mari yacho yekuti ndiende kumusha kwacho ndotoishaya, nokuda kwemagariro atakaitawo. Ndikawanawo kamari kanongoparara nokuda kwemurwere uyu. Unongowana pasina, kana ukati waisapa unogona kungoona zvadisappear. Semune pandaimboenda kana kuchechi chaiko, uchingoti uchipiwa kana muteuro waunongouya nawo, wasvika pamba so unogona kungowanike mangwana pasina, wadisappear. Pamwe iwe watofambira kuenda kure, uchitoti pamwe dambudziko rangu rapera. Handimaona. Saka zvinhu zvokungoti ndatoneta pari zvino, nokuti kwakauya vanhu vakasiyana siyana, kwakatombouyawo vamwe panapa vakambodii, vamwe vakambobvawo kupi, vamwe vakabva kupi, vachimbozama kudero. Saka zvinhu zvacho zvaa zvichingoramba zvakangodaro zvakangodaro. Saka inini kuonawo kuti semunhu ndandambotraya pano nepapo. Ndandasvikwa pakutoneta kutoti ah hameno kana ari Mwari akaitawo kuti ndirarame upenyu hwakadai ndingagozvidii. Ndongomira ndakadaro kusvikirawo pamwe Mwari achandidzikinurawo kumberi uko. Ehe. Handei pamurwere ipapo, munomuchengeta sei semunhu anorwara nepfungwa? Handei pakudya, handei pakugeza, ende zvekudya zvacho munenge muchizviwana kupi? Ah, inini hangu panapa dzimwe dzenguva ndiri munhu anomboitawo tuchibage twekutanga tuya tuya, ndo tunondibatsira twandinongorimawo musaidhi merwizi. Kwozotiwo semunhu wandinge chimborimawo tumuriwo muriwo, saka ndinge chingonhonga nhongawo tumari kubva ipapo. Iyewo murwere dzimwe dzenguva chinonetsa ndechekuti pandinenge ndawanawo zvandawana kuti ndisvike ndinomutambidza kudai kuti nditi o umwe wangu kana ndatengawo kandawanawo ndawana kadhura ndatengawo ndikati orega ndimupewo kana kashuga kana kachingwa, mumwe wangu anotora zvinhu zviya zvoenda kunozvirasirako. Anotaura kuti waisa muteuro kana kuti waisa mushonga, uri kuda kundiuraya kuti ndife. Semu ndaimboenda naye kuchechi zvakare kunenge pandakamboenda kupsychiatric, semunhu wandaingotsvaga kuti ndezvipi zvingaita kuti mumwe wangu aite zvakanaka. Ndaenda kumunhu uya, ainosvika unopengenuka woita munhu ari right, ari normal, zvokuti inini ndinenge ndabva naye ndinonosvika ndonopusa kuya. Ndinosvika ndonopusa kuya, iye manje anenge atove munhu ari right, zvokutoti anenge atove pamberi pako ende haaseriko. Anogona kutodzorwa musi iwoyo kunzi ari right, ngaaende anonwira mapiritsi kupi kumba. Paanosvika pamba pano chete zvobva zvatanga. Waenda kana kuchechi chaiko chaiko, anosvika otomhoresana nevanhu zvakanaka-naka, zvakanaka-naka, zvakanaka-naka. Time time uko kwandaimbonamata, ah, ameno munogona kungovarairwa paya paya. Takazomuwanike munhu apaisina munhu atodisappear aenda. Tikambomubata tikaenda naye kupi uku, tichiri kuwirana nemunin'ina wacho kusaidhi uku kumanheru nheru chiri china. Akadidi akapengereka, ndobva atorwa, ndobva aisiwa munenge maiva nevamwe, akabva adisappear usiku futi. Saka zvinhu zvokuti ndambofamba pekutanga pacho kana hama dzacho tichiri kumbofambidzana nehama nanatsano, takamboti fambe zvakadai tichiendawo mudzichechi. Saka tichienda mudzichechi umu takasvika pane mumwe muprofita wakataurawo futi zvimwe zvaakataurawo kuti achi imhepo dzemumusha. Saka iwo nokuonawo kuti pamwe vaizviziva kuti ndo zviripo zvacho, havana kuzokwanisa kuti vaenderere mberi neni kuti tirambe tichibatsirana. Vakazobva vasuduruka, inini ndini ndakazosara ndaandega ndakumhanya nemurwere uya. Saka ininiwo chishuwo changu ndechongoti semunhu wondanda nemhuri naye, vana vangu zvakare, vana vanazokura vaikuita nherera, inini baba naamai tiri vapenyu, vakutambura. Saiko zvino izvo vari kutogarawo upenyu hwakarema izvozvo, handitozivi kuti vari kutoendawo kuchikoro kana mari dzacho zvakaoma, iniwo kunoku zvakaoma. Saka ndo rubatsiro rwandandichitochemawo kutoti nemagariro angu chaiwo chaiwo andakaita panapa akatongondiremera zvokutoti ndaitoshuvira kutoti dai ndatogona kuti ndatorawo vana vangu ivavo, ndatsvagawo kana pekugarawo pekuti ndinge ndichionana nemhuri yangu, tigerewo pamwe chete, vachiendawo kuchikoro ndiinawo. Mari yacho chairi kutondinetsa kuti ndiiwane nekuda kwedambudziko nemagariro andakaita iwayo. Ndazwa muchiti dzimwe dzenguva anogona kurasa kana chikafu achiti unenge wandisira muteuro. Saka anorarama sei? Anodyei? Zvaanoita munhu wekuti iko zvino izvo ane duri rake, akatenga duri ndofunga 2 years dzapfuura idzi. Apo anga achiri nani nani zvake, aitokwanisa kutombofamba. Iko zvino izvo achapindi kana muvanhu mese umu, angozvigarira pake ega. Paakatoona munhu anotonzvenga kutopinda mudzimbe, hadi kuonana nemunhu, asi munhu achienda iyeye anobva atanga kuti teki neni, haarwisane neni pane vanhu, aiwa, anozviita pasina vanhu, zvokuti mukapfuura pamunotogona kuti ari right. Asi pamunongopfuura muchiendako chete, inini ndinenge ndapa tight ende hapana anozviona. Hama dzangu chaidzo chaidzo, ndina mukoma vari kupa VID, ndokwaba munini. Saka pekutanga vaimbouya pano, iko zvino ndofunga vaane gore havasi kutombokwanisa kuuya. Vaisazvinzwisisa kana kuti vaisazviona kusangana nazvo. Indi ndaizviona ndichivatsanangurira, but iye aitogona kutoti ini ndichitobva kutotaura kuti anorwara, iye achitosvika pavari anototanga kutorongedza zvinenge zviri mumbawo izvozvo zvaunenge wamupa, agozvirongedza kana tubhutsu kana chichi, agovapekera, agovapa. Saka ivo manje vanotadza kuzvinzwisisa, vanobva vafungidzira kuti haasi kudi Haasi kurwara. Haasi kurwara. Asi rimwe zuva vakabva vadhumana nazvo. Saka vadhumana nazvo kudero, vakamhanyisana, vakadii vakadii vakadii, akapengerwa, vakadii vakadii. Kubva ipapo havana kutsika pano nanhasi. Ndikati mazviona zvinoita mhepo ine uchenjeri, rima ndozvarinoita manje. Saka izvezvi ndakangoremerwa, hama dzacho nanhasi hapana ari kutsika pano. Avo vari papapa ninginova kucho chaiye chaiye, kubva gore rapera haatsiki pano. Aiuya panapo dzimbe nzimbe achidii. Tichimbobatsiranawo. Saka iko zvino aona kuti zvinhu zviya zviya zvadi zvaremesesa. Vakundisairira kuti inini ndife ndakatakura mutoro iwoyo. Animaona kumuendesa kumusha taimbomubata e, tichikwira pamakombi apa achirwisana nemakombi tichitotora mupurisa kutoti atibatsire kuti munhu apinde mukombi unosvika kumbudzi wotakurwa. Mazuva iwayo haana kuzokwanisa kuenda hangu ndipekupedzisira but pekutanga takamboenda tiri tese ndobva aenda nemunin'ina wacho kupi kuzaka kumusha kwavo kumasvingo. Anosvika ikoko uko zvichinziwo mumusha umu pane zviri kuda kunogadzirwa kana kuti muporofita handinyatsoziva kuti aigadzira mumusha umu saka zvichinzi hanzi achinonzi ngaapinde mumba e, timubatsire zvikanzi hapane zvandiri kuona ndobva atobuda ndokubva atoenda ndokurara mugomo ndokutouya achikumbira malifts apo anga asina mari achifamba mutunhu wekubva panapa kana nekuchitungwiza akaonawo mota obva atakurwa 2 days wamuendesa kumusha anenge atove pano. Takangomubata izvo mukamuona so akapfeka zvimasaka kudai so zvaanenge akapfeka takangomubata akadero. Tikambotiwo pachechi pandaimboendawo apa futi ndaendewo ipapo ndobva ndabatiwa izvozvo amai vanorwara ndikati ichokwadi ari kumba moya naye ndikati handimugone haatakurike kunze kwekutoti kana matotora mota motonondibatsira kunotakura munhu wacho kuti auye pano. Mota yakauya apa apa paane mota 4 dzauya 4 vachimubata vachienda naye kudzichechi kwakasiyana siyana asi nanhasi hapana kana chii chanduka. Patapedzesera pacho apa zvaitonzi chii ndofunga pa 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 3 weeks zvinenge zvaita tikamubata tikaenda naye ipapo paitorara gara vanhu ipapo vachiswerapo vachidii akatosungwa nechii netambo ndichitoenda kunomugezesa ndichidzoka naye ndakamusunga ndomusungirira zvese kudidi zvese ndichidii ndichinge ndiinaye ipapo. Saka zvinhu zviya zviya nguva yanga yataurwa iye yakabva yapfuurawo zvisina kudii zvisina kuitika. Saka zvanga zvangoramba zvakangodero. Saka uyu munhu manje nokuona kuti semunhu anorwara akatoona kutoti chi akabva atisa usiku ndokuwanika akunoku kuti chimudzorera uku yanga yahondo futi anga asisakwanisika ndokupedzisira ndangosiyiwo zvakadero. Saka Ndiri kuona muri kutenga munorima nzimbe panapa. Dzinotengwa here? Mune muchizodzisa sei pano pamunogara? Nzimbe ndiri munhu wangu ndinombotiwo dzimwe dzenguvawo kana mvura yanyatsonayawo zvakanaka dzikakurawo zvakanaka zvinhu zvinondibatsira asi kuti nenhau yekuti ndinenge ndakamanikidzika ndichiremerwa semunhu mumwe chete hazvisi kunyatsondibudira mushe nekuda kwekushaya zvakakwana semunhuwo ndinenge ndisingakwanisi kuwana mari yekutenga kana fertilizer kana zvinenge zvichidiwa kana kuti ndikwanise kuzviita ndiri ndega zvinenge zvakandiremera semunhuwo ndinenge ndichiti ndikambomhanya kunotarisawo midziyo yangu uko kuti ndikambomhanyawo ndikambobudawo kuti ndimbonotengesawo tumadomasi kuno kubasa racho rinobva ramira zvinenge zvakandiremera asi ndo pandaa ndichimboti raramireiwo hangu napo zvishoma izvozvo zvandaa ndichiwana izvozvo izvo asi zvinhuwo zvokutotiwo kana mvura yanaya zvakanakawo segore rino iri rimwewo saidhi riri nani pichana asi kumwe kwacho kwakanyura nekuda kwekuti mvura yacho yakadii yakati wandei saka ndo zvandaa ndichingoraramawo nazvo kusvikira pari nhasi. Ndanzwa muchiti nezve munogara mudzimba handiti? Muchazondiratidza pamunogara. Zvino kana yanguva yekunaya munoita sei? Kana yanguva yekunaya ndaa ndiri munhu wekutoti pane imba imwe muchazviona miruko. Pane chiimba chemagetsiwo chirapo pamusoro apa chisati chapera hacho chaisiwa nenge mukati saka ndima ndandichitogara chiturumza saka kubva gore rapera mvura payakanaya yakawanda ndairara mudhuze merwizi umu saka ndakapotsa ndatokukurwa nemvura mvura iyoyo usiku even kana mai ivava vakambopotsa vakukurwa futi nekuti munenge muri mudhuze mechi kuti tiendewo muminda yevanhu vanenge vasingadi neminda yavo saka ndopandakadii ndopandakazobva ipapo ndatoona kutoti hapasi kutogarika neunyoro hwacho ndopedzisira ndarwara nechichi ndobva ndakwira kumusoro ikoko ndopandakatanga kugara muchimba ichocho ndofunga kubva munana December imomo ndokwandanga ndiri asi pamagariro manje kunhu kwokutoti kure nechi negarden ini pandinenge ndiri kuno kuvanhu uko iroad inopfuura nevanhu vakasiyana siyana vanhu vano hapana key door racho pamba pacho saka vanhu vanogona kutongopinda mukatoona vanhu vakatogara imomo kana kutosvika kutotora sauti kana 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 unonge watenga tokudya itoto unonge wanike makumbwa musisina chinhu. Seipapo vanotopinda vachitotora. Apa ndobva ndatorwa mai manje hapana 2 weeks ndopandakazotorwa magumbezi nedzimwe hembe, vakatonodzisarudzira uko, ndikaona zvimadhendedendewo zvimwe zvanga zviri nani nani, ndobva vatakura ndokubva vaenda. Saka ndokubva kwandakaita kuno kuno pamusana pekuti kwaizara mvura, ndobva ndanogara uko. Asi ukuone kudoku kuti ndasangana nedambudziko iroro rekuti ndiri kubirwa, ini ndinenge ndiri kure neimba. Ndadzoka zvakare ndikati ndichiregai ndidi ndigare hangu makavanda vanda umu, ndichichengeterwa zvinhu zvangu chi mukati musingaonekwe nevanhu. Saka ndo mandiri pari zvino izvi. Ndazwa muchiti mudzimai wenyu ari violent, saka munogara sei uye munovabatsira sei pakudya nepakugeza apa? Ah, pakugeza hatombodi. Inini ndingangoti ndinotori muvengi mukuru kwaari, zvokuti hatombodi kundiona padhuze. Hatitombojidzana, hationane, zvokuti ndikatosvika padhuze so anototanga kutondirwisa, kutondidzingirira. Saka ndakatozama kutoti ndisuduruke ndiende parefu naye, kuitira kuti inini ndikatoswera ndiri kunoku ndinoswera ndichidzingirirwa, kana kuti ndinozopedzisira ndakungomhanyiswa ndichirwiswa kana kutokuvadzwa. Ehe, saka ndinge ndakutodii, ndo pandakatozosuduruka. Even panyaya dzechikafu dzacho idzodzo idzi, ndinombozama kuti ndimboitawo chido chekuti kuti ndimubatsirewo nezvandinenge ndichiwanawo zvishoma izvozvo izvo. Asi chaanotokwanisa dzimwe dzenguva, semunhu asingadi kuonana neni, anogona kutongokutaimira chero paunenge wakaviga tunhu twacho ipapa, unongogona kungozowanika pasisina, atora tunhu tuya tuya, kana tungava tuchibage, unowanika paisina, atakura aenda. Kare kwacho aitogona kutotora zvinhu zvaunenge warima izvozvo pamhiri apa. Ndandine chibage, ndofunga igore rapera, chibage chakatowanda. Gore rapera ndandine tuchibagewo zviri nani. Tore chibage chiya chiya, ndokuenda kunochiisa padombo pachena pakadai so, chichirara ipapo, chichiswera ipapo. Ndandisingati chichibate, ndikasvika ipapo ndinotodzingirirwa. Vanhu vachiona vachipfuura nemurodhi. Chibage ichi chakazosvika pakutorwa usiku zvandisina kunzwisisa, kana kuti pakatouya munhu akatotora, kana kuti akauya kana akatakura, kana kuti vanga vaviri here kana kuti vatatu, zvimwe zvichitoraswa kudai so. Ndopandava ndatowana wanawo gore rapera iro chikafu, but iko zvino izvo handina chibage ichocho. Chakadi chakatobiwa gore rinowo iri. Chandaa ndawana chibage, ndobva ndaendawo kuhama dzangu, vakati, ah, taona munhu anobatsira, asi munhu uyu anoita zvinenge zvechiprofita izvozvi. Saka ndobva auya naye, asvika apa ndobva atopfeka magemenzi avo, chichichichi, ndobva aprofita profita. Zvimwewo ndizvowo, zvimwe vachipotsawo. Right, ndobva vabva pati hazviite kuchiprofita, zvinoda chii, zvinoda kuchivanhu. Ndobva atochinja, ndobva akutoita zvechivanhu, zvechivanhu zviya. Abva ipapo kanzi asi panoda mari 30. Ndikati mari handina. Chandinokwanisa kuwanawo tuchibage, chibage chacho chichiri chinyoro, ndakatonanika. Ndobva vatora chibage, ndobva vadii, vangoramba vachingouya vachitora, vachitora, vachitora zvinhu zviya zviya. Iye muprofita iye? Eh. Ah, kusvikira ndofunga masaga 2 nehafu atopera, ndopandakazobvunza ndikati, inini dambudziko rangu harisati rapera ka inini. Chibage Mari chapera. yamataura iyi takutosvika pakuipedza. Zvikanzi, "Ah, kana wakutodero takutozvisiya zvinhu zvacho, asi uchanditsvaga." Ndobva vaenda, ndongosarawo ndakangodero, ndakangomirira kuti pamwe pane zvichaitikawo semunhu angaita zvake. Ndikati, "Ah, pamwe ndogona kungosara ndikaona zvimwe zvinhu zvinotyisa." Asi nanhasiwo hapana hapo chadi. Pamwe dzadziri planiwo dzongodawo ngonditorerewo mari kana kudii kana kudii. Saka ndo zviri kunetsa kuti even kana kuti nditiwo kana kuhama dzangu, handina hangu hama. Ndova ndataura mukoma vari padhuze apa nevamwewo vana vamukoma, vana vamukoma wangu first born vari kuDomboko, vaimbouyawo zvavo apo napo, vachimbouya vachimbotora tora tunzimbe kuti vandibatsirewo. Saka zviri kutinetsei kuti nditi kuhamawo timire pamwe chete vandibatsire. Munongoziva padambudziko hakuna munhu anenge achada kumira pazviri zvinorema, unongova kunzozvionere. Saka iko zvino ndakamira ndega kubva kuhama dzemudzimai, hama dzangu. Apa hatisi kunyatsodi kudyidzana nokuti zvinhu zvarema mutoro. Mudzimai wenyu akaigirwa mbatya nechikafu nevamwe vanhu vasiri imimi, anogamuchira here, ende anosvikika paanenge ari, anotaurika naye here? Ha, ipapo handisati hangu, asi mumashure umu pane kuchechi kwandaimboendawo. Ndaienda kuchechi kuya kuya vaimbouya panapa vachizviona izvi. Saka vaimbosvika pakumbondibatsira zvokuti vaigona kutenga 2 liters emafuta, shuga, chichi zvakawanda wandawo kagirosari nehembe, bhutsu, chichi. Dzimwe dzacho ndaimuona hake achipfeka asi dzimwe dzacho waigona kutozoona dzatorwa dzaendeswa kupi kumunin'ina wacho mm. dzakutogoverwa vanin'ina chichi chichi mm. eh, iye wosara kana kuti newani okay. eh, zvimwe zvese zvatorwa zvaendeswa uko asi ndokunge ndokunge zvatoitwa kana kuti nemumwe munhu asiri ini mm. pari zvino izvi ndiri ini wacho kuti ndinomutambidza chaiko chaiko zvinonetsa handiti eh. Imimi eh, hongu eh, tine dambudziko remudzimai ari kurwara eh, toda kuti agozobatsirika. Imimi chamuri kuda iye zvinezvi ndezvipi? Takatarisana panyaya dzekupfeka, zvekudya nenyaya dzemagumbezi. Hai, ndingangoti pa pakupfekawo hembe chaidzo chaidzo handisisinawo hembe sendambotaurawo dambudziko rekuti ndakatorerwa zvinhu magumbeziwo handisisinawo ndanzwawo izvozvo ndotorera ndichivesa moto kuti ndidzirwewo mumba mm. E, chikafu chaicho chaicho iko zvino izvi handinawo chandati ndamboitawo chinondipawo mari mm. Ndiri kungotarisira kuti pamwe pamberi apo kana ndambodai dai ndambotengesei tengesei twandinorima asi iko zvino izvi hazvisati zvaitawo ndikutotarisirawo kuti kubvako kana pachikafu chacho ndiri kutochemawo ipapo misodzi e, zvingavawo zvipfeko e, ndinoshuvirawo zvakare kuti ndibatsirike zvakadaro e, ndo zvandiri kushuwirwa pari zvino izvi kuti izvozvo zvokupfeka zvokudya zvese zvakatondiomera pari zvino eh, no kana ndosaka maona tauya kudai ndoziva kuti zvekupfeka ndinoziva kuti tine hama dziri kutoona izvezvi izvi vane zvekupfeka zvimwe zvavari kutoshaya kuti vesa papi vari kutoshaya eh, vari kufunga kuti ndorasa here ndiita sei asi kana muchinge mabudawo pachena kudai muchitaura kuti Eh, ndinoda zvekupfeka ndinovimba nekukuvimbisai kuti izvo zvinogona kuuya hongu zvakare nezvekudya ndinoziva kuti mazimbabweans vanhu vane rudo vanotambanudza ruoko rwavo eh, vanogona kukubatsirai eh, kuti mukwanisewo kuchengeta mudzimai wenyu uye nekuona kuti eh, akukwanisa here kuzowana munhu anokwanisa kumurapa tine vatinombosangana navo vanoita mabasa iwaya tichaedza kuvaudzawo nyaya yenyu kuti ndomamirira yakaita e, neruzivo rwavo neuchenjeri ndo vanozotiudza kuti zvinhu izvi e, zvinofambiswa sei vana vakura zvakaita sei e, muhombe ndowa 2003 mm -hmm. e, atokurawo mumwe wacho 2009 vakomana vasikana vasikana vese vasikana vese e, e. Kana vachienda kuchikoro vanofanira kunge vari mugrade chinyi Ah, inini semunhu ndanda ane nguvawo izvozvo ndachitotishaya mari yekutoti nditosvikawo ikokoko mm. Asi muhombe wacho zvake anofanira kuma form 3 ikokoko mm. Ehe vamwe vava vachiri vadiki zvokuti vachiri kuma primary primary zvavo handiti ya eh, nekufamba kwenguva mukazoziva kuti arida kuenda kuchikoro here anoenda chikoro chinonzi chii mari yechikoro inodiwa neuniform yacho iyoyo e, munezenge muchitizivisa kuitira kuti kana paine vanenge vachida kubatsira vanobva vangobatsira direct kana kuine phone number futi dzekumusha kwavanenge vari vanogona kuzongofonerwa vachibatsirwa e, tiri ikoko mashoko enyu ekupedzera baba kumhuri yezimbabwe yakatarisa ndeyekuti chinyi ah, inini ndachingoshuwirawo hangu kuti dai zvandiri kushuvirawo izvozvo izvo kuti dai ndagonawo kubatsirikawo e, ndingatenda nemufaro mukuru chaizvowo kune vanenge vaitawo rudo padambudziko rangu e, sekuchema kwandiri kutoitawo kudai so e, ndinotiwo kumhuri yezimbabwe kuti ngavave nemufaro e, ngavatirangarirewo pakuchema pa kwandiri kutoitawo ikokuku e, dai pagonawo kuitawo mwoyo wamwari vagonawo kundinzwirawo tsitsi pakuchema kwandiri kutoita ndo zvandinotendawo kumhuri yezimbabwe.